Kutyira Hupenyu hwangu kuti ndogona kuuraiwa nevanhu ava because akundithreatena, akunditambudza murume nemukadzi. Chikomba chacho naiye mudzimai wangu ari kuudza zvese kuti ndinorwara neAIDS, ndomwa mapiritsi, zvakazodai, but mufunge henyu. Inini pandakaroora mwana uyu kana kuti mukadzi uyu pandakamuroora inini, ndakamuroora iye nevanin'ina vake 4. Wese andina kuenjoya inini nemukadzi wangu ndisati ane mwana. Ndabva ndakutanga kugara full house chiendesa vana ivavo kuchikoro anin'ina vake ivavo 4 kusvikira wese akapera kuroorwa, akapedza form 4 yavo akaroorwa, wese ari nzimba dzavo. But nhasi uno ndaipa chikomba ndicho chakudini chakutapira mumba inini handisiri munhu. And moreover akuda kundipuranira kuda kundiuraya nokuda kwakuti ndakuziva nyaya iyi yakubuda iyi. Saka izvozvo ndikuziva kuti akunditsvaga kuti andiuraye. Saka inini ndikukumbira mhuri yeZimbabwe kuti mundibetsere panyaya iyi. Inini ndaita mutete nokuti handichaziva kuti nyaya iyi inotipisa papi. Saka tiri papo panyaya yekuthreateniwa, pamakambotaura nemurume uyu ari kudanana nemudzimai wenyu, iyewo anoti kudii mukataura naye? Mukadzi here kana murume uyu akundisendera mameseji achindituka achitaura zvaanoda kuti wanga uri kupi for 9 years. 2013 pandakadana nemukadzi wako, mukadzi wako akataura kuti iwe wakafa kare, wakaparara kudhara. Saka usatambudze inini, taura nemukadzi wako Amina, inini siyana nainini. And handidi kuti ubate mhuri yangu kana kuti utaure naamai wangu uvaudze kuti mukadzi yeni mukadzi wemuridzi. Sekutaura kwawaita wafonera mai wangu kuti waudza kuti mukadzi wemuridzi. Haana muridzi mukadzi uyu, ni mukadzi wangu ndakakonza ini, ndakanyenga inini. Abva adini handida kuratidza anga sina murume wake akafa kare, akaparara. Alright, saka tiri papo pane nyaya yemwana kai. Nyaya yemwana zvakamira sei? Panyaya yemwana anti ndiwo mimba iya futi yavakaperekedzana nayo. Ndizvo chaizvo. Driver motikari. Ndizvo chaizvo. Imimo munotiwo kudii panyaya yekubva pakaitakurwa pamwiri pemwana? Maivapo here patime yachona kusvika mwana achikura? And imimi mazozviziva apa here kuti mwana uyu panogona pane zvimwe zvakaitika? Ndaiwapo akaita mimba iyi, ndaiwapo. Asi takamboti netsanembichana futi panyisoro paimba iyoyo, pabimba iyoyo. Ndakabvunza kuti chokwadi here inini ndorara nemakondomu, ndorana nemakondomu. Saka mimba inozoya sei munhu ari kumwa mapiritsi? Inini ndichimwa mapiritsi endi ndichikurara naiwe nemakondomu, yakauya sei? Akanzi kondomu rakatushuka, rakadini, rakaisa mbeu mukati. Ndakati alright, ndabva ndanyora dheti rangu. Asi zuva rakuzosununguka manje pakaenda ukoko ndakashamisika ndachinzi aenda kuchipatara. Ndakati aenda kuchipatara kunoitei nokuti ndakachiziva kuti mimba iyi isati yadini yasvika kuti iende kuchipatara. Saka pandakazoenda ikoko ndanza kuti asununguka. Ndakati asununguka chirudzii, ndabva ndamanya ikoko, ndasvika ikoko ndakamuona ari muleba imomo akusunungukira mache momo, kamwana kari padumbu pake, akaisa manesi padumbu pake. Ndakabvunza kuti ko mwana uyu abva kupi, nokuti mazuva ekubereka mwana uyu asati asvika. Saka mwana uyu abva kupi? Akanzi chichibva munomu, nokuti ndakati kana zvakadaro inini mwana wacho haasi wangu. Because mazuva yatakadini yapesana, plus inini ndine makondomu yandoshandisa, handishandise fair. Ko mimba yacho yakazoya sei? Saka kubva ipapo manesi abva anditi hakuri tikumbira kuti mubude nokuti mabenyu haasi kunzwa musha BP yakakwira. Ndakavarespecta, ndakanzwisisa, ndabva ndabuda, ndabva ndaenda kumba. Saka pakauya kumba handina kuzokontinya kuti ndikugara ndakadini, ndakamutambudza, ngatifanike ndikumutambudza. Ndakatoda kuona kuti kuenda kupi. Tagara ndichiongonza futi nevanhu achitaura kuti mimba ndiyake, mukadzi ndiwake, anooneka mumagonyeti, anooneka kuBT, anooneka kupolisi, anooneka kuElephant Walks, anooneka kuSpring uko, anooneka
Panozi pagomba padhuze nedhemu rakaroya apo nemagonyeti imomo. Saka ini nanga singazvibhilieve. Munongoziva kuti kahove kugara mumvura hakuzi kuriko kushamba. Anoona ndwamwe iye uchingofira kuti pamwe zvangu zviri right. Apo mukadzi ari kudini aparara nezvikomba. Saka anyway inini ndikukumbira kuti mundibetserewo pamusoro penyaya iyi. Nekuti mwana for sure ndonyatsazoora asi wangu mwana. Nyaya yebhethi yakamira sei? Alright. Beti pandakamuti hande tinotoresa mwana beti. Akatsika achiramba tomutoresa. Saka nyaya iripo ndyakuti munhu uyu akaenda kunotora munin'ina wake kumondareni kuye kwakamboenda kuya ndiye akaita seamai wemwana. Murume uye ndiye baba. Haana kuzoshandisa zita raamai wake chaicho wakubereka. Because ndiyo tsoro dzaakatamba. Asi iro pacharo birth certificate ndisati ndaribata maoko mangu because zvinhu zvacho ndikuita kuzarurira mbichana. Nyaya iyi haisiyana asi yakabvira kurefu, but iye zvino ndazarurira ndakuona chokwadi ende ndanyatsa kubata chokwadi. Ndane evidence mufoni mangu mune mameseji hobu akundishauda akundithreatena kuti ndokuuraya ndodini nokuti ndobva kuMalawi. Munhu wacho anobva kuMalawi akanzi ndinokuuraya ndokudini chichi hauna imba hauna chako pamba ipapo, but isi tine muchato 37 chaiyo chapter 37 takachata chaizvo ndakachata kucourt ndakabva ndachata futi papublic white wedding. Yes. Alright. Saka mamiriro azvakaita awa mamiriro akaita nyaya izvozvi kutaura kuno muri kubva kumba kune mudzimai here kana kuti muri kubvawo kumwewo? Ndiri kubva kumba kune mudzimai. Kuda kuti muri kutorarama muri mese muchitodya chikafu chimwe chete muchipinda mubedroom imwe chete? Hungu tikupinda mubedroom chete tichirara mubedroom chete, asi mubedroom macho inini manje nokuona kuti zvatasvika apaka apaite ndinogona kunyura kana kuti chiri chikomba chinogona nditsagira lukaho kuti kandarara nemukadzi uyu ndogona kudini kuita ngatifanike ndini ndatewa. Saka ndakalongochira upenyu futi kundirara naye. Saka ndanga pa 2 months idzi handina kumborara naye kuti mukadzi nemurume. Ndakangoti ndongochiya because pandakazoabata pafoni ndakangobva from there ndabva ndadini ndaone evidence kuti munhu uyu for sure ari kuhura ndabva ndangosiya zvakadaro. Alright. Muri veZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira nyaya iri panapa. Nyaya iri kutoitika inyaya dziri kutoitika. Baba vari kutsanangura maitikiro enyaya. Rubatsiro rwamungati mungada pazuva ranhasi panyaya iyi mamiriro ayakaita rungava ruri rwei? Because tinavo vanoruzivo, tinavo vanokwanisa kubatsirai especially pakufambira nyaya idzi. The fact yekutoti mimi muchiri nemuchato nemudzimai uyu handi hamusati magura muchato? Tisati tagura muchato. Munotorarama mese? Tikurarama tese. Maybe ndiye akagura but hatisati tagura muchato. Tiri murume nemukadzi. Alright. Munotogara mese? Tinogara tese. Asi pane munhu anotokuthreatenai, panitori nemunhu ari kupindira pamuchato wenyu? Chokwadi ichocho. So rubatsiro rwamungada kune vanozivawo zvemutemo, kune vangabatsira angava magweta, rungava rubatsiro rwei? Hungu dama rakanaka ramandibvunza. Ini ndikukumbira kuti ndikwanise kuonawo magweta nekuti nyaya iyi kubhonga kwaari kuita munhu kana kutaura kwaari kuita chakatsika ndizive. Saka rakaita sebofu pamwe akatsika dombo ina handina chandinacho handiikwanise ndega nekuendera kana kuitaura mukoti kana kuti ndidini. Ndinogona kungoenda pamwe nekacertificate kangu kamuchato but iye maybe ane magweta. Saka inini handina kana sendi rakuti ndingatsvage munhu anotibetsera kana gweta chaichairo handina. Saka ndachikumbira mhuri yeZimbabwe peyo ndinonzwa kuti kune vamwe magweta mahuman rights magweta yayo newamwe unowazvipirawo kuti andibetsere panyaya iyi. Please mhuri yeZimbabwe ndibetsereiwo, ndatambudzika. Maybe ndikuchira futi upenyu wangu ndogona kufa tichigara pamucheni nemukadzi uyu. Ndoda kuti ndisuduruke zvachose pane mukadzi yeyo. Saka padomestic violence yekudhonzwa kwamakaimboitwa nhengo makamboripotawo here nyaya idzi? Handina kuripota. Sei handina kuripota kumaporisa? That's why ndataura kumashure kunchiti kuchipatara ndakanyepa kuti ndine malaria.
chichira kuti kana ndaripota kuti ndadhonsana kuti chiendai munoita police case. Saka kuti ndisungise mabi yangu ndanga ndichimutrasta kuti imbabvu yangu, nyama yangu. Saka kuti ndimusungiseka zvanga zvisingaite nokuti imbabvu yangu ndiye amai hwana hwangu. Saka ndakanzwa tsitsi ndabva ndasiya zvakadaro. Muzukuru abva ndirapisa ndabva ndapora. Ya, muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira nyaya yatinayo, nyaya yatiri kukurukura nababa. Ndichivimba kuti tichaita kuti tibatane nemudzimai wavo, tonzwawo rutivi rwakewo kutiwo vari kuzvifambisa sei, vari kuzvigona sei, sepakuti nyaya iyi yatova pajekerera kwavanobva, inyaya iri kutotaurika, inyaya yakatozara mudunhu ravanobva, kuroti nyaya iri pajekerera. Naso tinayo pano paSaint TV, so tichazama kuti tinge tiri tinoona kuti tingakwanisa kukurukura navo here, votaurawo rutivi rwenyaya iyi kuti zvakamira sei. Kune vanenge vachikwanisa kubatsira, vanokwanisa kuti tinge tiri tinobatsirana nababa panyaya iri panapa, nyaya yavashungurudza, vari kutyira kunyange neupenyu hwavo. Makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen kuitira kuti tinge tiri tinobatsirana nababa. Iwo tinokutendai nenguva yamatipe kuti tinge tiri tinokurukura, tichivimba kuti tichakurukura naadzimai venyu, also tichawana vanotibatsira panyaya iyi. Tinotenda. Nainini ndatenda unondipa nguva ino iyi kuti nditaure naimimi kudai. Aiwa rambai makadaro, Mwari akuropefadzai kukomborerei nese mhuri yeZimbabwe. Mwanowanzwa nyaya iyi kana anoona zvikuitika munyaya iyi, please mukombore, muropefadzwe, rambai nemoyo wakadaro wakanaka wakubetserawo avo ari kutambudzika asina chaakabata mumaoko mavo. Ndinotenda. Aiwa, tinotenda. Muri yeZimbabwe ngatishare mavidhios edu, ngatingeyo tiri tinokurudzira vamwe kunge vari vanoona, kuitira tikaona takawanda zvinotibatsira kuti tinge tiri tinowana rubetsero rwedu nekukasika. From Uncle Saint TV crew for now, it's much love.